Gaindire mekedze fundisi namai fundisi raza namai mstara Jesu. Amen. Vafundisi vesu vari pakati pedu, the board of elders, vana baba nana mai, komana nevasikana enzwai kugamuchirwa. Mwari vakuitire nyasha zvikuru mstara Jesu. Amen. Chada ndisumire pamusoro penyasha dzaMwari, pamusoro pegrace kana kuti nyasha. Chinhu chandinoziva, ukanzwisisa nyasha haugoni kuchinya kana kudada. Ukanzwisisa nyasha dzaMwari, you worship God with a difference. Tine zvinhu zvatinogona kutora for granted tichifungidzira kuti kugona kwedu nokuti takati ngwarei, takarongeka, pamwe wakanaka, you are so intelligent and you think things are happening nekuti ndozviripo. But the truth of the matter, ukaunderstand grace, unobvisa human effort, ongoti Mwari kudzwai. Kune zvizhinji Mwari zvaari kuita muupenyu hwevanhu, vanhu zvavari kutadza kuacknowledge nekunzwisisa nekuda kwekuti ivo vane a role yavanoplaya yavanofungidzira kuti I'm smart, that's why nyaya dzangu dzabuda zvakadai. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4. 2 Kings chapter 4 from verse 38. Yeah, my God's already bunai. Yeah, that's why. 2 Kings chapter 4 from verse 38. Tichaverenga Madzimambo echipiri chapter number 4 kubva pavhesi ya 38. Zvino Erisha akaendazve Gigari. Nzara yakanga iripo panyika. Vanakomana vavaprofita vakanga vagere pamberi pake. Akati kumuranda wake, gadza hari huru, ubikire vanakomana vavaprofita zvokudya. Zvino mumwe akaenda kusango kundotanha mirivo. Akawana muti unotanda, akatanhapo magaka, akazadza nguo yake nawo. Akasvika akachekera muhari yezvokudya, nokuti vakanga vasingazivi. Zvino vakapakurira vanhu kuti vadye. Ivo vakati vodya zvokudya, vakadanidzira vakati, munhu waMwari, rufu ruri muhari. Vakasagona kuzvidya. Asi iye akati, huyai noupfu. Akahudira muhari akati, chipakurirai henyu vanhu vadye. Father, we thank you for your word. Speak to us this morning, instruct us, correct us, empower us for the glory of your name. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Kune meeting yakaitwa na Elisha nevamwe vaprofita. So mazuva aya Bible rabuda pachena kuti kwaiva nenzara, there was famine in the land. Ndokubva vaita meeting munguva yenzara. Ndokubva Elisha arayira mumwe muranda wake kuti enda unotsvaka muriwo tigone kubika. Vanhu ndokubuda kwakuenda musango ndokundotsvaka muriwo munguva yenzara, ndofunga muriwo iri kunetsa. Ndokubva awana, chirungu chinoti wild vines kana kuti mizambiringa yebundo. Yanga iri very poisonous. Haidyiwa, haisiriyo miriwo, but ndo zvavakawana. Ndokuuya nazvo ndokuisa mupoto, zvinouraya. Elisha is a true prophet of God. As Bible rati, Mwari haana kutendera kuti vazive. They did not know. Havana kuziva. Elisha aripo muprofita, haana kuzvibata prophetically kuti vanhu vari kubika rufu mupoto, vari kubika zvinouraya. Mwari vanenge vakavhara kuziva pamuprofita wavo nekuda kwokuti vane zvimwe zvavari kuda kuita. Zvizvi zviri kuda kuitwa naMwari. Mwari ari kuda kuprovide a meal yavasina kubvira vambodya, nokuti vanhu havadye zvinouraya, havadye poison. But nekuda kwokuti kuri kunetsa muriwo, inguva yenzara kwakaoma, Mwari ane munana waari kuda kuita nemizambiringa yebundo kuti isvikewo painogamuchirwa as a meal, kuti igone kugamuchirwa vanhu vawane kudya. NdiMwari wamasimba ose aigona kuronda tsoka dzemunhu aendeenda kutanha muriwo
kuti amuwanise muriwo uri nani, kana kuti Mwari vaigona kuprovida. NdiMwari unoprovida, Jehovah Jireh the provider. Mwari wakagona kupa vanhu chingwa murenje. Vanhu havakaomerwa, Mwari haana kuita any miracle ine chekuita nekuprovida food, but Mwari vakashanda nezvinovava zvisingagamuchirwe kuti zvigonewo kugamuchirwa. Ndoda nditaure pamusoro penyasha, dzimwe nyasha dzakakonzera naMwari kuti ugone kugamuchirwa, but ukazvitarisa uri type yekuti dai zvainyatsovetwa haugamuchirike. Pane zvaunosangana nazvo muupenyu zvekuti paunoudza vanhu kuti ndo zvandakasangana nazvo, ndo favor ndakaitirwa, ndo kubasa kwandiri, ndo zvandiri kuitirwa izvi, vakanyatsokubvunza kana kuti usina kubvunzwa wega ukazvitarisa, unogona kuziva kuti ndiri muriwo unovava, but Mwari vakangotendera kuti ndingodyikawo zvangu. Miriwo isingavave iri nani iriko. Zvikuru sei ndowanzoda kukasika kujambira kuwanano. Ukaona type iri murodhum, ukazoona type iri kumba, unonyatsoona kuti shuwa imwe miriwo inovava but iri kugarika nayo. Unotozinzwa dzimwe nguva achitokupromisa kuti wo unoenda chete but hapana kwauri kuenda zvako. Muri kutoenda mese murelationship ende muri kutochembera mese. Uri kurarama uri papromise yekunzi unobva pano hazviite but hapana kwauri kubva and hapana zviri kuitika. Kuda kuti pane dzimwe nyasha Mwari dzavakakanda mupoto, nokuti mupoto umu muriwo waifanirwa kuraswa, unovava, unouraya, but Mwari akapa the prophet wisdom yekudhila nezvinovava. Mukadzi anonzi Rahabhi wakawanirwa nyasha achiri chifeve, akarooreka, akatogamuchirwa, akava part of the lineage of Jesus. But Bible richitonyora kuti Rahabhi chaiva chifeve, but zvakadzimwa zvese izvozvo pakazonzi akazova tateguru wekwaKristu. Zvoreva kuti Mwari une dzimwe nyaya dzekuti unoita sekunge akakanganwa, but angokukanganwira kuti ugamuchirike. Murume anonzi Samson, Bible rinorekodha kuti pane paakambonorara mumba mechifeve, vanhu vakamirira panze kuti vamubate ari kumba kwechifeve. Zvanzi akabuda mumba imomo aine simba, akatakura magedhi. Kwarara kusiku all night prayer, arara kusingafadze Mwari kunonyangadza. Kumba kwechifeve hamusi kutakshop, kumba kwechifeve handizoti aite hake, but Bible harina kunyora zvakawanda, rakangoti akangorarawo ikoko. Ndoziva kuti isleep ndoino sleep over naye, anga ari kusleep over ari munhu waMwari, but achibuda kusleep over akangoona zvinhu zvichifamba. Handizive kuti unenge uchimborarawo kupi, but chinoita kuti zvifambe haisi nyaya yekuti Mwari vari kutsigira zvauri kuita, but pane pavanongoti unovava hako but imbotapirawo zvako. Muprofita aripo aigona kuprofita, but Mwari vakabvisa the prophetic, vakasiya Elisha ari just an ordinary person, wekuti in his presence kunobikwa poison. Muprofita ndomuziva achizvipika, nini vanhu vachitotanha muriwo vachitosvika kuti muriwo wamatanha hausiriwo. Vanhu vaifanirwa kumirira kuudza muprofita kuti mupoto maita rufu. Prophetically ane nyasha dzekutoziva kuti pano zviri mupoto zvinouraya, but Mwari vatendera kuti muprofita asazviona nenzira iyoyo. Kune nyaya dzekuti Mwari unodziziva kuti nyaya idzi dzikazivikanwa zvako hazviite. So Mwari unoita kuti nyaya idzodzo dzinyararwe, kwete nekuti hadziko, but nekuti kune nyasha dziriko dzinodarika zviri kuitika muupenyu hwako. Peter une nyaya dzake dzekuramba Jesu, but Jesu haarambe Peter. Muutera hwake hwese nezvaakaita, but unoramba achingoda kuti kereke yake Peter aramba akamira. So there are times yekuti position yauinayo kune nyaya dzinotozivikanwa, but Mwari une nyasha. Ndinonetseka naMwari anogona kutuma mumwe munhu, but Mwari anosvika pakunyengerera Jona nenharo. Kusvika Jona abuda mubhoti kuti aende kuNinevha. Haana kuenda kuNinevha by choice, akaenda by pressure. Nokuti hove yakamumedza ndo yaienda ikoko, kwete iye. Bible rinoti hove yakanomurutsira ikoko, kureva kuti iye haasi kuenda ikoko, but amedzwa nezvinorutsira ikoko. NdiMwari vaigona kuraise another man of God kuti anoita basa kuNinevha, but Mwari vakaita sekunge vanosvika pavanonyengerera mumwe munhu ane nharo. Hama dzangu, kwanzwisa nyasha, uchaona nyasha dzinopa picture yaMwari anokunyengerera, because he can do without you. But pane paanongokuvavarirawo kuti wewe imboita neni. Vari qualified variko, vakangwara vakarongeka variko. Mwari pane paanongodawo kuti zvako zvingoita wewe.
ungokwana mukusangwara kwako kwese nekusaziva kwako kwese, but kune nyasha dzakakuputira, nokuti kana uri mupoto pasina flower yaiswa, you are very poisonous. Kana ari mukadzi anonzi Liya apinzwa muwanano nababa wake ari madhiri, Liya haana kuita kuroorwa, pakarongwa chidhiri nababa vake chekuti kuchasviba chete, ndichakukandawo mumba imo. Haana kubvira apfimbwa adiwe naJacob, but Jacob ati mazuva anga akwana, ndipei mudzimai wangu. Baba wacho akati tinokupa kana kwasviba. Mudhara achitozva ndine chidhiri chandinoda kutamba. Oza pane pamwe pekuti unyatsoona kuti zvinhu zvangu zvasina kurongeka chaita ngechidhiri so, but chakanongopasa chakadaro. Akabva aiswa mumba imo. Mangwana kuseni Jacob akabuda achipopota, mandipa mukadzi asiri. Hakuna chinorwadza kuti mumba wamo, but murume ari kuti hausiriwe. Azvorwadza kuti mumba mauri hausi kutombodiwa nemurume atotedzera kuti hausi type yangu, ane type yake. Handizivi ndiri kutaura nezvavo, unoto handi anombodaro so kuti ini ndine type dzangu, but unyatsoona kuti wangu kwana so hausiriwo type yacho chaiyo. Ane class, ane level chacho yaanoda, but wakangokwaniswa imo. Mwari anenge akaita chidhiri manheru. Zvichitozikanwa ndikatambika masikata upahwina. That's why ndichida shoko raMwari rinoti the race is not to the swift nor the battle to the strong, but the time and chance are given to all. Mwari unotipa nguva nemikana ya. Type isinga qualify inongokwaniswa so. Ende Jacob atomuka achipopota manditsotsa pano, but haana kumuramba munhu iye waari kuti asiriye. Rakatozoguma raabarika remunhu anodiwa nemunhu asingadiwe vari pamurume 1. Ukachitarisa kana pabasa zviriko kuti vakati fundei vane ofisi, usina kufunda une ofisi pakampani iyoyo. Hapadiwe type yako, but type yapo iriko. Kana ari Peter kubhuku raActs, Bible rinoti Peter akamboda kuurawa, kereke ikanamata, Peter akabuda mujeri. But mazuva iwayo James akabatwa akaurawa. James is one of the apostles, same like Peter, but Peter was spared. The church prayed for Peter. Zvoreva kuti church yanga iriko pakabatwa James, but handizoti sei church isina kuita prayer. Ndopandakaona kuti nyaya yekusarudzana muchechi iriko. Kune vanonamatirwa, kune vasinganamatirwe. Kune vane ma-issues yekuti vakati kwedu kune nyaya, vanhu vanoti ngatibatirane nehama, but ukataura yako vanoita sengu havana kuinzwa. Hazvina kutanga nhasi zvekuti kune vanomiririrwa kana dzavo dzanetsa. Nokuti chechi pakabatwa James yanga iriko, but James akasvika pakudamburwa musoro chechi iriko. Bhodha harina kugara pasi kuti Pastor James panapa vabatwa, vakangoita sekunge havasi kuzviziva. But pakangobatwa Peter, bhodha rakati varume tine meeting, toda kutoita first meeting, tine munhu waMwari ada kunamatirwa panapa. Ameno ndiri kunzwika here chechi iyi yekusarudzana inourayisa vamwe. Iyi yekusarudzana inokuvadza vamwe mwoyo yavo. Vanhu vanotoda kunamata Mwari, but pane pavanotoona kuti Mwari nyange akanaka, but chechi yandiri inenge inondisarudzawo. Nokuti kana dzangu dzabatwa, vanoita sengu havasi kuzvinzwa. Unenge uchadzokorora kuvapa chiziviso kuti kwedu kwakaitika problem kani. Hamuna kuinzwa here? As I always say, kuti kuchechi hakusi kudenga, usaora moyo wako. Mwari une nyasha neyo kuchechi panyika hakusi kudenga. Vanhu vane mafavorites ufunge. Kuno kuti kana wawo asimuka Peter kana abatwa, ndopa vanomira. Wawo kana akuparidza, even akakosora inongonzi powerful baba. Kune wawo. Chechi ina James wayo, ina Peter wayo. Ndofunga ndiri wenyu naye. Ndokunzwa kuti kana mwasimuka akashumira rinenge raakuvhetwa kunzi anorasika mani. Shoko riripo but ane kadzungu kainako so. Church yanga iriko pakabatwa James. Saka yambira ndinayo kuna Peter. Kana wasurvivor zvauraisa vamwe, gona kuudza vanhu chokwadi kuti hama dzangu ndandakatorara mutumwa akandimutsa. Haisi nyaya yekuti ndandakasvinura, haisi nyaya yekuti ndakanamata. So there are times yekuti kana wawanirwa nyasha, gona kupupura nyasha dzamwe, usataure kungwara nekurongeka kwako.
I love people and maauthor vane grace dzekunyora na Pastor Linda. But ndineyambiro kune vanhu vanonyora pani pamupa vanonyora kuti 6 ways how to make it. Iye akangoitirwa nyasha ana 6 ways dzaakaita. Ada kuomesera vamwe. 5 steps how to attract Jesus. Uri Zakeyo ndiwo wakaonekwa unomboshedza Jesu. Zakeyo usati nyorere dzimwe nzira ingoti ndakaonekwawo ndiri mumuti. But Zakeyo kana aenda kumba na Jesu anosara kunyora book how to host the Messiah. 10 ways. Buda pachena kuti zvakaoma but mudhara akangoti hande kumba. Uri muzambiringa webundo haudyike. Pane miriwo iri nani ingatsvagwe nevamwe. But nekuda kwokuti Mwari varida kuti ukwanewo vakataiwa musarasa zviri mupoto maiwa tsvakai flour yekukanda mairi. I know that when you talk of flour we are talking about bread, we are talking about Jesus, and Jesus is the grace of God. Kurati dai asiri Jesu akapindira munyaya yako, life yako inovava haidyike, ma qualification yako chaiyo hapana, ikatariswa so ndimi type yekuraswa, but Mwari vakangoti uyu ngaasimudzirwe hoyu. Kune dzimwe nyasha dzekuti usatiudza 10 ways how to make it, ingoti hama dzangu kuna Mwari akandirangarira ndiri anovava singagamuchirike, but the grace of God is sufficient. Maria Magdalena akaenda kuguva raJesu kuseni achida kutonoonawo Jesu, ada kutomumbundira zvikanzi usandibata andisandadzokera kuna Baba. The same week Jesu akapia kuna Thomas akati bata mavangaya, bata parutivi apa. Zviri kubatiswa Thomas, Jesu atomboudza Maria kuti usandibata andisandadzoka kuna Baba. Saka Thomas ngwarira kana wakuzoparidza kuti isi takazvibata izvi. Why? Because we are too prayerful. Vamwe vakarambirwa but isu tinobata. Kune zvinhu zvaunongobatiswa nekuti Mwari vazvideredza, kwete nekuti Mwari wanamata chaizvo. Ndo vangofunga kuti iwo ukasabata tingakuluze panapa. Chibatawo parutivi bata mavanga. Nyangwe kune vamwe varambirwa but iwo wabatiswa. And hauna kubatiswa nokuti une faith. Thomas tinotomuziva achitonzi doubting Thomas, but a doubting man ndiye ari kunzibata. Inzwa Thomas hana kuenda kunotsvaga Jesu, zvanzi aingova mumba Jesu akatouya, but Maria ari kurambirwa kubata angamukira kuseni. So zvimwe zvauri kubata izvi kune vanotoshingira kuzvimukira kuzvitsvaga, hazvisi kubatika. Iwe kana wabata, don't judge people. Usashora vamwe nekuwanzira. Why? Nekuda kwokuti wakangowanirwa nyasha iwewe, usati havana kurongeka. Kana wapiwa platform kuchina so, ngatichengetedzei dzimba idzi. Usarega murume wako anongoenda because hauna kurongeka. Kune vakarongeka vari kusiyiwa nekuda kumweya china. Don't judge people kana wako ari pamba. Ndakazodiscover kuti vamwe varume vasiri kunze vasiri kuenda kunzewo havana zvokuendesa kunze kunodhura. Kunobhadharirwa vanhu rent kunzewo kwasamuzvizive. Akakuti kunze kunodiwa munhu ndiani? Akudiwe munhu, kunodiwa zvikwanisiro zvine munhu. Asi kana ngatinamatire dzimba idzi, vamwe mainhingi murume wakaenda, isu ngati wedu aripo, my husband munhu anozvibata, akatobatwawo nesituation. Kunze uko kunodhura. Handizive varume vandiri kutsika manje avo. Emazuva ano vanoti bho here varume, bho here aumana. Peter wanga wakarara, zvanzi manga akarara, mutumwa akamurova apa akati pfeka, sunga bhande rako ngatibude tiende. Saka usati nyepera 8 ways how to come out of prison. 6 ways how to leave prison in the midnight. Unotikuvadza. Wakaburitswa unakubuda iwewe. Wanga wakatorara. Mwari akakuwanira nyasha. Don't judge. Usa judge. Kuchechi kuna wano judge anaso. Hasi serious, hasi prayerful.
haasisira pamwe pacho haisi nyaya yeprayer. Samsoni warara kuchifeve, pawatobuda uine simba ndimwari atongokuitirawo nyasha, otherwise kwawaenda ndokunotopedza simba racho. Usati kana matakura magedhi monyora bhuku manje 6 ways to carry gates. Sorry mfundisi, imi munonyora so saka ndingotambira along those lines so. Nekuti isu tine zvatinotaurawo so. Munhu akudza kuti munhu waMwari munozvifambisa sei? Ndiri mushumiri, ndoda kushumirawo. Obva watanga kumuudza manje madry fasting. Baba takachendera mugomo chini ichi. Akuda kugomo kwakaendwa pane pa Calvary pakaendwa na Kristu, vanhu vakapiwa nyasha. Nditoriwo muriwo unovava ino. Ndimwari vakangozora nyasha dzavo pandiri kuti ndigamuchirike. Fanike ni ndozviziva kaini. Kuchikoro pataipiwa mukana wekunzi taura, vanhu vaindinyarira. Vanhu vaitudzumudza musoro kuti akumana nanhasi kamedzi kadika akagona. So kana taakutaurawo so vanhu vachiombera maoko unoziva kuti muriwo uyo wakakandwa fulawa uyu. Wakakandwa fulawa. Tikabvisa fulawa tsano hapataurike. Osa kune zvinhu ukanzwisa grace ukava nereminder yeMwari kwaakakubvisa, kudada kutomboita azviite. When you understand grace, hauna munhu waunojaja. Kusarongeka, hamuna kana budget. Iyi yako nyaya iyi haisi kuti wakarongeka. Mwari vakakuwanira nyasha. Kwaiva nemiriwo iri nani, but Mwari akatendera kuti muprofita asambofa akaprofita kuti muri unovava uyu vaigona kuurasa. Wairaswa vaitsvaga zviri nani. But kune favor yakaitwa pamuri unovava kuti ugamuchirike. Life yako, uno wako uyu usati azvizikanwe, Mwari anenge akabata miromo yevanhu vanoziva nyaya dzako kuti vanyarare. Wega unotozviziva kuti vakangotanga kutaura ndaparara. Unogara uchitowa reminder kuti asikana mundinyarewo. Mundinyarewo, zvamunhu zvamakaona siyai zviriko. Unotoziva kuti munhu wangu akangoziva ichi zvavharana. Uri muriwo unotovava, haugamuchirika haudyike. But Mwari vakangonzwawo nyasha so. Hama dzangu, grace is real. Nyasha dziriko. Ende kana wadziziva, hauna zvimwe zvaunotaura, unongoti Mwari wangu kutswai. Nyasha dzinokuhambula so. Unodzikama, unopfala. Unozati mu life une vanhu vaunogona kudadira, but une vanhu vanonyatsokuziva zvekuti hazviite kuti udade. Because vanokureminder, vanokuziva iwe, vanonyatsokuziva. Isusu unogona kudadira, but kune munhu anonyatsokuziva akasangana newe wega unodzikama. Kwawakabviswa anokuziva, zvakaitika anozviziva. So iwewe ukarangarira kwawakabviswa nezvawakaitirwa naMwari, ukaziva kuti uri type yemuriwo unovava haudyike, haugamuchirike. Saka handitarisire mizambiringa yebundo mawild vines kuti apote achiudza vanhu kuti 6 ways how to become sweet. Pakakandwa flower. Pakangobviswa flower iyoyo hakusisina. Vanhu havadye type yemuriwo uyu. Nokuti vakatotaura vachiti mupoto maita rufu. Kuna kuti hausitombotarisirwa chechinjino paupenyu, utori rufu pachako. Uri disaster. Pakashaika nyasha dzaMwari ndo type isiri kudiwa manje. Ndakati Mwari zvimwe zvavanoita zvekuti unonyararirwa kubasa zvekuti havabvunza kuti makafunda kusvika papi. Zvekuti vakangoti Monday uyani bepa rako rekuchikoro undozati rapera. Haudi kuprofita, wega unoshedzera kuti finish. Mudajeri nimuvha noti finish watopera. Vakangoti Monday bepa rako rekuchikoro pane zvatoda kuita kubasa. Wega unotoziva kuti tiri miriwo iyi yakuzoonekwa manje miriwo iyi. Mwari vakangoita unyasha. Zvimwe zvawakanzibata hazvibatwe netype yako izvi.
zvimwe zvauinazvo izvi zvakatadzwa nevanhu vakangwara, vane maconnections, vakazvitadza. Life yauri kurarama iyi yakatadzwa neshasha. Iye anosumudza marombe kubva muguruva achiaisa pazvigaro. Kana maa pazvigaro namachinda mukasangana nemarombe musaseke, hamuna kusumuka, makasimudzwa. Bhaibheri rinoti ndiye anoasimudza. Kana wakasimudzwa, isa credit kuna akakusimudza. Usade kuchinyira vanhu, ziva nyaya dzako kuti dai asiri iye akandisimudza. Ende panodhiraivha ndipinda mutown, so kwedu kune mavhenda, kunoku ari kumavhenda anomira marobots aya. So one day nani nefriend yangu ndokubva aita rough kuna vhenda murodhi. Ndakabatikana ndikamuudza kuti shamwari, unoziva kuti munhu ari kutengesa murodhi neni wauri kurespect takafanana chinhu one. Uyu dzimwe nguva haana kufunda, ini handina. Ndakangowanirwa nyasha naMwari kunzi ndiparidze. Otherwise dai Mwari asina kuti tsanurovai titori murodhi imomo, handina tombosiyana. Kana unoti Mwari vakabvisa nyasha dzavo, unondizwira tsitsi? Hapana iripo. Iyo kunyika kwacho na Satani wacho aitotishayira basa, hatina zvatogona izvo. Satani ndoda vanhu vane power, vanodena vanotuka isi power hapana, unorohwa wakafira mahara. Satani chaiye akatishayira basa. Zvakatooma zvokuti anoziva kuti utonzi watadza utoita zvivi unofanira kunge une zvekuitisa. Kana utonzi wadhakwa ndongone mari yacho, unopedzisira wakutotadza usina zvekutadzisa, utoswera usina zvawaita. So kwete nokuti uri munhu ari right, zvitadziso zvacho kuti udade hauna chekudadisa, uchinyire vanhu hauna chauinacho, rinotoswera zuva usina mbotadza nokuti uri kutotadza. Titoriwo mizambiringa miriwo inovava, kabackground kakadongorera. So unoti Mwari rambai makandibata hakuite ndikadzoka uko. Baba mukandiregera ndikadzoka kwakugarika hakuite. Why? Because nyika haina tsitsi nemarombe. Mwari bedzi ndiye akati ini ndinosumudza marombe, nyika haidaro. Kana utori rombe nyika haina kana basa newe. NdiMwari bedzi akati vatsano kana marombe wekuno ndo kwatinosumudzana. Kunyika uko vanosumudza machampion, vanosumudza vanhu vakati fundei, vakati ngwarei. Kana uri rombe chete ukasanamata wafa. Flower inongowanikwa kuna Mwari yekuti muriwo unovava igamuchirike idyike. Ukatoshayiwa Mwari anoisa flower pamuriwo unovava, vanhu vakangotesta, so unorasirwa kure. Havadisina basa vana. Type yako havaidi. Chakaita kuti vakuaccept is the grace of God. Vanotogara vachitaura, unotoziziva iwewe kuti kwatiri kuno kwatidiwe. Havambotida azviita, hakusi kwedu havatide. But uri kutochena musoro uinawo vasingakude. Mwari akangokuzora so to flower tekuti edzera kuti murufu mumpoto mune rufu. Pese panoitika mhosva vanoti ivave kuuya. Titori rufu kumeso kwavo, tinosemesa havatigamuchire. But kune nyasha dzakaiswa patiri. Aiwa zvina basa kuti wakafunda sei, vakangoti foreigner unopinda mumaforeigner uri educated. Sata because they know my degree. Pakangoti foreigner mudegree imomo unenge uri foreigner. Usatarise kungwara nemaconnections ako. Una identity yekuti ikangonzi pachena pa zvatodhakwa. Saka nyasha dzakaiswa naMwari manje kuti uri mupoto watoteswa kunzi unouraya, havana kurasa. Mwari vakapa wisdom profita zvakanzi isai flower mupoto. Vakakanda flower vakasanganisa, vanhu vakadya vakararama vakaguta. The best meal yavadya was once a poisonous meal isingadyike. Vanhu vatiri kucelebrate nhasi machampion kuti the best kuzodii. Itype yekuti Mwari vakabvisa nyasha dzavo, hatidi kuvaona futi. Tikati
zvenyasha dzamwari pasaidzi ndotanga kutsanangura anonzi muparinga wacho. Wegonoshadzira kutsanugara ipasa unotipedzera nguva. Unenge uchishumira kumagraduate ka. Iwe une ma-E nema-D. Zvokuti tikabvisa nyasha dzamwari tikati certificate apa, unoshedzera kuti tsano ititirewo asha pagedha. Hauqualify. But akangozorwawo to flower so. I-makeup yedenga. Ausati kana ma-results e-makeup iri natural uchaona. Denga rikakupimpa unosumuka iyo. Denga rikakudecorate unaonekwa neatanga. Zvinongoita kuma-makeup kunatural. Kuti munhu anozoona kuti ndarora mafuta munhu abva munogeza. Saka fair unozonora ifraud kai. Ndisi kuti makeup yakaipa kungopfuura nekoko. Tuma example so. Muchechiwo mune mapolitician ka uchiparidza so unenge achitarisana kuti akuwadzwa. Anozvinyanya. Tisiro flower mpoto. Unojaja vane vamwe vanaone msikanzwa, vana havana kurayirwa. Vamwe vana msikanzwa vainawo isinyaya kuti havana kurayirwa. Vanotoudzwa havanzwi. Sati nevabereki vanoseka vana vevamwe. Mwana akanodhakwa anoita zvemadrugs, havana kurayirwa, mwana akarayirwa, kune mweya inovarwisa. Tenda Mwari kuti nyange wakarayira vako chakaita kuti vateerere, Mwari akavapa mweya wokugamuchira. Tatina vabereki vanofeel out of place kana pachitorwa nyaya dzevana so. Vedu vana vakachata vake vanongotizira. Vanongomitiswa. Unozati kune vanhu vakavimbika vanotomitiswa unojutwa nevanhu. Hazviri kuti anga nemusikanzwa musikana uyu. Ayi wakasangana nemukomana ane musikanzwa. Iye aitoda zvemba yacho. But tsano vakatamba naye havasi right. But vanhu vakamuona vanoti kusarongeka. When you understand the grace, hauna munhu waunochinyira. Zviri pauri zvauinazvo izvi. Iflower yakazorwa iyo. Nyasha dzikasudurutswa hapana munhu apa ugamuchirike iwewe. Nerafu yauinayo iyi. Murume wako akangosvika pakuzvinzwisa akakugamuchira. Kwete kuti rafu anoida. Mwari vakangoti munhu wedu uyu anoita mushe gara itsano. Because varume kwatinombotanda tinomboudzana kuti ndiri pama1 but ma1 acho handibve. Varume paunoita magathering avo nzati handiri pama1 kudeno but ndinochembera nema1 angu. Adzimai muri ma1 kazveshiwa mwacha but muri ma1 edu. Tochembera tese muri ma1 edu kudaro so. Nekuti Mwari vakangotiwanirawo nyasha. Church, hear me very well. Ukatarisa background yako kwakabviwa upenyu hwako. Uri muri unovava. Kutetswa kudai so. Vakashedzera kuti mupoto maita rufu. Havana kumbotaura rimwe wedhi riri nani. Death. Chinhu chinotyisa. Zvokuti vaifana kutora kurasa nepoto yacho. Kana mupoto mabikirwa poison, nepoto yacho inoda kutoraswa. But Mwari vakapa muprofita wisdom. Ndokubva ati achindipa iwo flower tiso. Nyasha dzikakandwa mupoto. Vanhu vakadya vakaguta vakararama. Havana kudya a good meal. Vadya the grace of God upon a bad meal. Wako upenyu ukautarisa. Hauna zvimwe zvaunofana kunyotara pamberi pamwe unongoti asi Mwari mune nyasha. Haisi nyaya yekungwara yekurongeka yekugona. Pamari shoma yaunotambira nemba yawavaka zviri pachena kuti hauna uvaka nemari yacho wavaka nenyasha dzake. Because iri mari yacho haikwane but sei pazovakika Mwari vakakupa mumwe mikana nedzimwe nyasha pazvishoma zvako pakaitika zvikuru. Zvakuti dai iri breakdown yebudget ukaisa pa unozoona kuti hazvisiri izvezvi.
iye haikwana aite. Asati muzowana achitanzi toshanda tese but zvinhu zvaita so ndofunga ane mamadhira anoita. Nyasha dzinosvika pakuti vanhu vakususpecte. Kuti kudiwa kwaanoita kubasa anenge akabata-bata. Iwe uchitobatwa nenyasha. Pane kumwe kugamuchirwa the spirit of acceptance, the gift of acceptance, the grace of acceptance. Zvokuti wega unotoshama kuti but vana vanozviziva zvandiri ava. But inda vachingondidaroso. Nditori muriwo wekuti ndega ndikazvivheta vakangotesta kudai vanorasa. Nokuti kune kwatakamboraswa ikatova evidence yekuti hatigamuchirike. Ukanzwa munhu achikumhoresa achiti yes uchiri mupenyu isaini yekuti palist yevafanira kunge wakarowa pasi. Achichi anoti uchiri mupenyu naye kurati wakatofitawo kufa. Isaini iyo yekuti vanhu havana basa newe. Dai wakatorowa pasi kudhara but nyasha dzaMwari dzakakuchengeta. Mumugwagwa watinofamba hamuna good driver. Mune madriver ane grace. Why? Nokuti zviri kuuraya vamwe unotosangana nazvo. Mwari wachikunzvengesa. Uri correct unodhumwa nemunhu ari wrong wotofa. Vanotoyambirana pamaholiday ka don't drink and drive. Iwe manje unodhumwa uri sober ungayambirwe kunzi kudii? Haisi nyaya yekuti une zvaunogona stereke. Ndoda kuti timbobvisa human effort, timbobvisa credit paintelligence, tibvise credit pabeauty. Ungoti asi Mwari mune nyasha dzamakaisawo muupenyu hwangu. Zvatadzwa nevamwe makanditendera kuita. So ndikaona vamwe vari kukundikana handigone kuvatsvinyira. Jesu anobvunza vadzidzi kuti munonditani, vanhu vanonditani. Vakati vamwe vanoti Isaiah, vamwe vanoti Jeremiah, Jesu ndokubva kuti asimi munonditani. Zvanzi vese vakambonyarara. Peter ndiye akati muri Mesaya. Jesu ndokubva aziva kuti Peter zvaagona anogona kuzozvitutumadza. Regani gana ndetopa yambiro. Jesu ndokubva ati Peter, nyama neropa hazvina kukuzivisa. Asi kuti Baba vari kudenga ndo vakuzivisa. Kureva kuti hauzive waziviswa. Sinokuti Peter akasaudzwa izvozvo anozoti Jesu aenda oti kune vamwe vake. Vakomana marevhati nawo pamusoro paKristu. You must be serious pakunamata kwenyu. Be prayerful guys. Mwari apota achitaura newe. Upote uchioneswa zviri kuonekwa. Saka Jesu akagara achikanzura ndokubva atotara pamberi pevanhu kuti Baba vakuzivisa. Otherwise wakafanana nevamwe hamuzive. Dzingori nyasha kuti Baba vakuzivisewo. Zvimwe zvatinofungidzwa kuti tinogona kutori kugoneswa. Zvimwe zvatinofungidzwa kuti tinoziva kutori kutoziviswawo. So ndikaona asingazive ini Mwari vandizivisa, I will not judge. I will stand with my brother. Why? Nokuti dzangu bhururu inyasha chete. Hapana zvandinganongedzera ndakazodai so saka pandakadai so Mwari ndokubva azodai so. Hapana. Kungoti asi Baba vakangofungawo kuti ndizive nyaya idzi. So Leah afanira kudadira mumwe wake Rachel. Kuti taamo mumbaka maizviti munodiwa muri kupi? Ziva kuti makarorwa usiku. Veusiku imbonyararai masikati hazvibude izvi. Fair masikati. Mubvunze kaJacob. Kwatoedza akatoshedzera kuti yamanditamba haiti. Saka wakangokwaniswawo kune karima so. Kuti chipinda kusati kwaedza kasika wapinda. Pakangoita chiedza chete ndopaunonzwa kuti handisi typing agamuchirike. Dai Mwari atiwanira nyasha. Ndiwani unojaja utera hwevamwe sekunge wakazviita nesimba rako. Ukaunderstand grace, you become humble. Ukati unochidada hausati wachibata. Vakuru nyasha ndozvadzino ukanyatsozinzwisisa. Hauna munhu waunotombodadira kana vanhu vakakupiga sokuti wakapenga wega unongoziva kuti asi Mwari mune nyasha. Handina zvandakagona, handina zvandakaita asi Baba makangotendera kuti nekuvava kweso dyika.
But I love examples. Marriage medum, panongoti sweetheart, you are the best. We're going to say that this is best. Mwari angoda kuti tsano vataure izvozvo. Zvimwe hazvina chitsotsika. You are so beautiful. We're going to say that tuma language twedu asi ndizvo angotaura tuma language twedu. Mwari vatendera kuti beauty yacho ingooneka ona tsana. Haipo. But Mwari vangoita kuti wangu aone kuti ndakamunakira. Anenge madhiri ka. Kuudza kuti you are beautiful usina madhiri. Wega fefe unotoziva kuti hakuitisana. Chidhiri chaJehovha chiri kuita zvifambe izvi. Saka vakatanga kunyatsoona zviri original munhu anorova pasi. Chidhiri chemanheru chekwaliya ichi. Waseka. Oh. Yo. Dai asiri Mwari. Dai asiri Mwari zvake. Ndaipamira pana panichitaura ino. Waitangira papi? Chii chauche qualification amati tsano uyaiwo Cape Town uyai muparidza. Ndichitaura nyaya yani kupi? Peter nekuramba kwakaita Jesu katatu iye anongokuda manje. Usazoudza vanhu kuti 4 ways to be close to Jesus. Wakaramba iwewe. Iye ndiye akangovavarira kuti just remain part of the team. When you understand grace, you become a true worshipper. Haupushwe kuti ngatiomberei ngatirumbidzei Mwari. Vakuru mukaziva kwaakakubvisa ndo motivation yako. Haudi leader nokuti kuti ngatiimbei ngatifarirei Mwari. David pane matambiro aakaita ekuti akakwesenwa kunzi ndamuchitamba kudaro. Imi muri mambo ndokubva ataiwa ndiri kutresa kwandakabva handakuberekwa ndiri mambo. Ndaitofudzawo zvandaifudzawo. Mwari ndokubva vatuma Samueri akandizodza. Saka ndandarangarira Mwari kwaakandibvisa. Handidi control pakumurumbidza. Hama dzangu muri kundoona nichinzi mistiningi. Kune kwakabviwa tichitogara mumukuku zvinhu zvisina kumira mushe. Mukationa takugara kwakanaka uku chandinoziva chete. Imimi muri kuona zvanhasi kune kwakabviswa muriwo. Muriwo waito vava. Hauna kutanga zvakadai iwewe, hauna kutanga zvakadai. Unoti vhara, unoti nyepera zvako. Tikadzoka pamashure mbichana tinonyatsoona kwakabviwa kwacho kuti uri type yekuti dai taka hausinzwa kunanyeperana pa kuma Facebook. Dai ndakakuona kudhara. Dai wakamuona kudhara, waitiza. Atsanova bonasika. If I saw you and before. Piwa picture before. Unyatsoona kuti kuna Mwari kudenga. Ndo zvangari munhu kuti uchigara kupi uchiita sei before haina kumira mushe. Pakapindira flower pakadururwa nyasha. Kumashure kwakabviwa hakuite. Saka uchanoti munhu akakuda muchiri ikoko anoda iwewe zveshuwa. Woza udike tikadzoka kumashure mbichana vari kukuda nhasi havadi type iyoyo. Vanoda zvawava kwete zvauri. Akakuda ndiye akakuda before. After hapana nyaya. Wakudyika muriwo. Kune kwawaivava. I remember hama dzadzimai vangu dzichivanzwira tsitsi. Kasika kuda kuroorwa zvongotizira muchafa nazvo zvidhakwa zvenyu. Bondairova ka. Ndokusanamata kwacho ka. Nasinganamati. Saka kusanamata kuno include izvozvo. Kugara uchirova mukadzi. Hama dzacho dzaidzika pamba dzoti mwana wamai vangu unofirei. Izvezvi wakauya kumba vanoti zvako. Ya before na after kai. Waimbovava muriwo uyu. Husband material. Jesu apindiro. Hama dzaibuda misodzi dzauya pamba kuti mwana wamai unofirei. Taisemesa. I remember pandakatanga kuparidza vanhu vanga vasinganzwe message vaindinzwira tsitsi kwete message. Waparidza hako vakatarisa bhutsu yacho vaiti asi dai Mwari arangarira tsana. Before I say kutamba nayo.
kumashiro. And I always tell you kuti kudhara ndaiva muranda washe. Waiti ukantarisa unoita kuti munhu muranda we. Mazuva ano pandaita man of God. Ndandiri muranda iyi. Haikuti man of God yemazuva ano. Muranda washe chaiye chaiye. Ukatarisa sewaisedzera uyu muranda washe we. Waivava muriwo. Vanhu vaiti vakatesta vaiti unorasa nepoto yacho. Baba, chikontena chepoison unotochicherera pasi. Unorasa zvese nepoto. But Mwari vane zvavakaita. Iwe unozisa life yako iwe. It's not by might or by power, but by the Spirit of God. Vane zvavakangofungawo Mwari neupenyu hwako vakakuwanira nyasha. Ndinhasi pawotosimba tichikuona kudai songosina kudai iwewe. Isu vamwe tine mafoto ekudhara ukaatarisa so. Unoshedzera kuti ndikasanamata ndoparara. Botsano vanga vakaparara ivavo kwete mbichana. Vanondiziva kudhara vakandiona nhasi vanobvunza ka2 kuti ndiwe here. Iri reminder iyoyo. Kuti pamwe makatifananei because vanonyatsoziva zvawanga wakaita. Andambodza 2014 pandaienda kuEthiopia so ndiri paairport. Vanhu vataiparidzira kuna first mwana anoshanda ipa vakandibvunza. Mufundisi wangu wekurodi muri kuperekedzani? Hazvifite. Mutanga usi kuenda. Iyo kune nhamo yekuti ukawanikwa paairport unozonzi une munhu wari kuperekedza. Unenge uchivava kwete mbichana. Ukatariswa so vanhu vanonzwa tsitsi. Unenge uchafamba nebhuku remoto kuti ndeyangu iyi. Unenge driver. So kune testimony yekuti ukasafamba nemapepa acho vanhu vanotoramba. Nzandirana ari kuitiswa. Muriwo unenge uchivava. Wazorwa to flower so. I'm sure my time is done. But ndoda kukupa a reminder kuti paunopfugama imbomira kuchema nekuti ingoti asi Mwari mune nyasha. Pakaurayiwa James ndo pandakabuda ini ndandakarara. Iwe Peter na James havana chavakasiyana vese vadzidzi. But pakabuda mumwe mwakafira ipapo. Kubva wakataivawo vamwe wangu vakatofa. Ende vazhinji vacho misikanzo yataita ndindaiva trainer. Vanhu vanoti tine shamwari yedu yaita birthday ane 56 years. Vanhu vaisa macomments wazvibata shamwari wazvibata shamwari. Ndikati hongu munhu anenge angadaro akazvibata but nyaya hombe anga akabatwa nenyasha. Nokuti zvinourayisa taitoita. Ndo pandakaziva kuti ekita hafe. Vamwe wangu wakafa. Ekita hambofa zvite. Kunofa majunior. Masenior chaiwo ari kuita zvinhu kurodhu. Andichembera. Iwe try on. 2 minutes hakuna munhu. Kune nyasha dzinokuprotecta so. Mwari vakabva nesu kure. Zvaiitika kumashuro. Hatigamuchirika hakuna munhu akadaro. Saka usapane paunosvika untombobvunza adzimai kuti asi wambonyanyondirei because unyazonati hapadike munhu uyu type uyu. Saka unotonga adzimai angu akaita dzungu wakamhanya sho. Panodika type iyoyo. Ndiye wakandidirei. Wachema nekukomplaina. Ingotenda Mwari nezviripo. Anoziva kuti ukarwara ukaenda kuchipatara unoiswa paoxygen. Zvinoita sekunge wanga uri pacarbon dioxide vakukuchinja. Gamba uri kukuchinja kuti ubhadhare chete. Unoiswa paoxygen wanga uri paoxygen. Izvo zviri kufema oxygen ukarwara unoiswa futi paoxygen inobhadhara. Chidhiri chekukurova mari. Chekungokuudza kuti mamuri panyasha this time tokukuvadza. Zvatinotora for free izvi. Zvodhura izvi. Zvaunoona nyori zviri pachena izvi. Hazvisi easy. Sana asakunyeperi kuti wakarongeka ende wakangwara. It's about the grace of God. Bururu nyasha dzikashayika tinoparara. Yesu ane mbavha yakati tiri kuenda tese kudenga. Mbavha iyo haina imwe testimony zvino. Nekuti vamwe vanogona kubosta kana Abrahamu. Takanzibva uko ndikabva ikoko ndikateerera Mwari. Pauro ndakasiya zvakaipa ndikatanga kufamba naMwari. Tsotsi rinongoti ini ndakangonzi handei. Hakuna chechi yakapindwa, hakuna chegumi chakabviswa.
mudhara akangoti handei. Ndo vanhu vacharwadza vanhu kudenga ivavo. Ana handeya. Iwe tauri takaita makrusade tikatsanya tikashingirira moti ndaiba but ndiri kuno. Unofunga kuti uri kudenga risiriro. Unofunga kuti Mwari nyaya yemuchinda uyu havanyatsoinzwisisa kana. That's the grace of God. Pausinga qualify. Pausina chaunogona unongedzera kuti but boss ndakazvidai so saka vakanyatsoona qualification yangu. Ndokubva watoona kuti tikaluza munhu italuza munhu anogona zvinhu. Kune vanhu vekuti kufunda kwacho kuripo unototadza kuwana basa nenyaya yekufunda kwacho vanototi hatigone kukubhadhara. Hurumende inotisunga. Unoita rovha rakaremekedzwa kuti habhadhariki. Nyasha dzikashaika una chaunogona iyo. Buru wangu akadzingwa kukambani kwandaishanda inini aiwanzoti tikapedza basa inonoka kubuda. Saka aisasuspect kuti yarusara achiba zvinhu zvaishaika. Ndokubva azochinja kuti aregere kusasuspect, ndokubva akupota achimukira kuti asanonoke kubasa. Paakamukira pakashaika chinhu zvikanzi atanga kuuya ndiye suspect. Hauna chaunogona pakashaika nyasha dzaMwari, kugona kwako kwese era. Hauna chiri right chaunoita. Kungochena saunoti inzenza. Ukasachena ane uchina. Osa vanhu vacho havana kwavo. Mapfekera yasoka kuchena kacho kasimati kacho isuspect. Pfeka zvine uchina china so kuti junkie yese hatina kwaanoenda. Every side unenge uri wrong. Hada kukuroora so but akati dzidzei vakafunda vanonetsa. Dofa haridiwe akafunda stereki futi hanzi anonetsa. Wega kuti unyumwe kuti pane mweya umbonyumwa. Nongochiti vari kundizeza ndinopisa. Mweya uyu. Ndokupira tusumuke tinamata. Munamato wako newangu ndiye kuda kungotenda Mwari nenyasha. Wandataura kwaari anoziziva kuti vakuru titori miriwo inovava. Tikada kubuditsirana pachena. Ndakauya sei muno? Ndinogonei, ndinoshanda kupi, ndaachivhei. Otarisa type yako yacho. Hakuna zvakadaro. Idzi ndo dzinonzi nyasha manje idzi. Zvauraya vamwe wakadarika nepo hauna mbofa. Generation yedu atochembera akura azvibata zvirwere zvinouraya zvimwe zvacho hazvichauraya. For example HIV unenge uinayo 20 years mumwe yakamubata kusati kwane maARV 1 year akafa. Iwe utopiwa credit yokunzi unozvibata wega unotoziva hakusi kuzvibata uko chidhiri ichi takararama zvinonwiwa zvako. Rega ndidzokorore inenge rafu ndipadzokorore papa. Zviri muropa rako zvinouraya within a year. Zvakauraya vakawanda. Chaita kuti urarame wararama mudispensation yekuti Mwari vakatendera kuti kudiscover mapirits anokusustena. So kana utori positive ndounyasha hombe. Nokuti kungova positive yaitova death sentence. Saka wakona kuchinyira vanhu kuti vakafa vanga vasingazvibate. Newe hauzvibate unacho but uri mumwaka wekuti unoraramika chiripo. Ukadzisanyasha unodadira. Takafanana neivo vaiva unoseka vai. Chatakangosiyana chete takawadirwa nyasha kurarama mumwaka wekuti zvinoraramika zviripo. So kana wakunamata ita uchirevesa kuti asi Mwari ndimakaronga chidhiri ichi, nditori liya, ndiri muriwo unovava, ndaigona kuraswa pakatorwa miriwo iri nani. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Tinokutenda ine nyasha. Tinokutenda ine nyasha. Tinokutenda ine nyasha Mwari. Dzisiri nyasha Jehova tinoparara. Dzisiri nyasha Mwari wangu hatina kwatinoenda. Nyangwe nemari yandinotambira nebasa randinoshanda. Dzisiri nyasha Mwari wangu imba yaivakika. Dzisiri nyasha Mwari wangu nemotokari yaitengeka. Dzisiri nyasha Mwari wangu andaigona kubata nyangwe zvandakabata. Muri Mwari wekuti mafunga nezveupenyu hwangu. Makadurura flower pamusoro pelife yangu. Yakazara kuvava. Imi Mwari makadurura nyasha. Life yakazara kuvava ndiri muzambiringa webundo. Asi muri Mwari wakadurura nyasha.
mutsvene wakatendeka, Mwari wamasimba ose, wakarurama, wedenga, anogona, anotida. Baba, we thank you for your grace. We thank you for your grace. We thank you for your grace. We thank you for your favor. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Wenyasha mutsvene wakatendeka, wenyasha mutsvene wakarurama, takupa imbiri, takuna matai Baba, nokuti dzisiri nyasha Mwari, hakuna kwataienda. Dzisiri nyasha Jehovha, hapana chataiita. Dzisiri nyasha Mwari wangu, hapana chataigona kubata. Zvandabata Mwari, ndabatiswa nenyasha. Zvandabata Jehovha, ndabatiswa nefeva yenyu. Zvandabata Mwari wangu, ndabatiswa nenyasha. Muzita raJesu. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Regani gare pasi, ndoda kuti unzwe vhesi. Mark 16 verse 7. Mukadzi aenda kuguva ari kutaurirwa, go and tell my disciples and Peter. Go and tell my disciples and Peter. Izwire kuti and Peter rinotaridza kuti Jesu paati my disciples, anoziva kuti church, my disciples, pavakanzwa kuti Peter aramba Jesu ka3, vakamisa pasi peshamu. Is not part of the team. Vakamujaja. Saka Jesu pari kuti taurirai vadzidzi vangu tisangane Galirea, anobva ati uye na Peter. Peter is one of the disciples. There is no need yekuti ati uye na Peter. But sei akazoti taurira vadzidzi vangu tisangane Galirea, uye na Peter. Ari kuti church mune problem yekujajana kana mwakundikana. But ndine nyasha dzekuti newamusingade anokwana muprogram. Idzodzo nyasha ngadzitike kwauri. Mwari pavanoti vanhu vanasikana ngavarorwe, vati uye na Jeni, uye na Rozi. Nokuti already pakutarisa kwevanhu havakuverenga, havakutarise. But Mwari wenyasha munamato wangu, panopiwa vanhu mastands, panowana vanhu mikana yekubudirira. Mwari ngati ava ngavabudirire uye newe. Rako zita denga ngariregere kukanganwa. Mwari ngaregere kukukanganwa. Vanhu panopiwa nyasha, panogoverwa fefa, Mwari ngavati uye newe, uye newe. Go and tell my disciples and Peter. Akandiramba ka3, but pamurukudza vadzidzi vangu, musakanga noti Peter achiri muprogram. Inyasha idzodzo. Kutomuka kuguva achiziva kuti Peter aburitswa chechi. Akatomuka muguva achiziva kuti vatomujaja atodzingwa. Vane record yake yokundiramba ka3, saka vatomujaja. But Jesu anoti kana maakudza vadzidzi vangu tisangane Galirea, uye na Peter. Panonzi uya newe. Hauna hako kufunda, but panosimudzirwa vanhu pabasa, Mwari ngati newe okwana kwana. Hauna kungwara, but pari kuwana vamwe mikana muupenyu, Mwari ngaakwanise zita rako. Vamwe ngavataurwe seteam, but nekuda kegrace, may God mention you by name. Kuti vamwe pavari kubudirira, uye na Matthias, uye na John, uye na Terence, uye na Edmo. Pari kurorwa vanhu vachichata, uye na Rosie. Pari kurorwa vanhu vachibudirira, uye na Memory. Mwari ngazi kuzive nezita. Pari kugoverwa nyasha rako zita ngarirege kukanganwika, nokuti nyasha dzacho dziriko. Church, Mwari ngavakuitire nyasha, Mwari ngavakuropafadzei. Muzita raJesu, amen. Thank you, Pastor. I want us to open a door for our Sunday offering. Yeah, just take it away. It's good to worship God with substance. Yeah, praise and worship, you can come up as we sing and praise God. Let's have, you are giving by revelation your words. Yakuti dai dzisiri nyasha. Nditori muri ono vava. Iyo ya unoti shoma ya unobata. Kune vamwe kuti havabate shoma itowanikwi. Mumwe akatoshaya basa racho, iyo ndoro unochema naro. Imboti Mwari pandiri papapa ndiri kuona nyasha dzenyu. Ukagona kutenda Mwari muzvishoma,
vanokutrustawo nezvizhinji. Learn to appreciate God muzvishoma zvauinazvo. Learn to appreciate God mukuvava imomo. Ingoti Mwari mukuvava kweso mandipawo mukana. Let's sing. And we can come to give. Asi Baba, asi Munerudo, asi Baba, asi Munerudo, asi Baba, asi Munerudo. Appreciate God, appreciate God, appreciate God. Appreciate God muzvishoma zvako, mukushayiwa kwako, munhamo yauinayo. Iti Mwari, nyasha dzenyu izhinji dzinogara nekusingaperi. Appreciate the grace of God. Appreciate the grace of God, especially in a foreign land. Munyika inorira kuti mazuva ese. Appreciate God, appreciate God, appreciate God. Thank Him for His grace. Thank Him, thank Him, thank Him, thank Him. Tenda Mwari, tenda Mwari, tenda Mwari. Appreciate God, appreciate God, appreciate God. Appreciate Him for His grace. Asi Baba, asi Munerudo, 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 asi Baba, asi Munerudo. Baba tinokutendai. Vana venyu va appreciate nyasha dzenyu rudo rwenyu. Thank you Jesus. Thank you Jehovah God. Takutendai Baba, vana venyu vakushumira nyangwe newomwedzi avo. Vachikutendai nekuda kwenyasha munyika yevatorwa mukuoma kwezvinhu Mwari. They are appreciating your grace. I speak blessing over their families. Kumabasa avo ngavapromotwe. Nyasha ngadzidururwe, pfuma ngaibatike. My relationships avo Baba ndinodeclare michato. Favor inobva kwamuri Baba ngazvibatike zvavanoshuwira. Nyasha ngadzidururwe Baba, zviratidzei mukuvava kweeconomy kuti munadzo nyasha dzekuti venyu vanokutendai muvape kubudirira nekukunda. We thank you for your grace. In Jesus' mighty name I pray. Amen. God bless you. Ndinotenda reganjering time. Munoshamisa ishe Jesu.